Nai baby. T-shirt ndakatenga musi unodai. Boy ndakakosvita. But antinenge uchingobhatana here nai tsvina kudai kuita chapa kudai. Handikuti zvimwe zvinongodawo kuti zvino baba kavangoita smart. Vana toita vangana oma. Inotaura chokwadi kumba kwedu ndandiri 1 ndisina masiblings. Saka ndichida kuti vana vangu ndikaitawo 3. 3 yani? Vanenge vane vekutamba navo. Aiwa ivavo ndokungotaura but ini zvako ndachiziva kuti ndiri kudakara 4-5. But tingazoita 4-5 kunge mimi kwamakakurira. Hausi kuona kuti mese makazongokura unge musina kana kukwana. My first born toitani. Ndiri kufunga kuti tikamuti Steve kana John. Wakutondipa mazita ema-ex ako. Ko wadini ngatingomuti Allen Junior. Uri kujoga zi? Aiwa, Allen Junior because I need my Legos to go on and on. So ndikamuti Allen Junior, at least yokana ndikazonzi andisisipo anoita carry on the legacy. Zvinoda legacy yacho uinayo baby plus ukazoti Allen Junior munyama wese wako unenge uchigowirawo pamwana wangu wazokura achapa muzungairwa. Allen Junior. Wari kuti dzungairwa ndiani? Aiwa, ndiri kungopa example kuti ukangopa mwana. Example yakahuswa kuti yazonyanya kuita maclimax. Yatoya kuda kundisvotesa. It means wagara uine zvaunoda kutaura about me yani. Aiwa pindura kazvandiri kutaura because iwe kana wakunditi ndirombe ndine uchapa wakutoti mwana wangu hausi kuda muri pazita iroro saka uri kundisaiza kaini. Aiwa usanditi aiwa bwaiwa ndiani. Pindura kazvandiri kutaura wataura iwe kuti ndiri dzungairwa ndiri rombe ende hapana chandinacho azozvataura ndizvozvo but ndandichireva kuti inzwa kana ndichitaura ndoda munhu anonditaisa tarisa apa pamwe ndichitaura because I need eye contact because iwe wakutondisaisa uri kuita zvandiri kutaura. Wari kuti dzungairwa ndiani? Usandibata. Wari kuti dzungairwa ndiani? Baba Allen Junior. I couldn't look at him. They say Angachichikisa chama. Kuse pandoto mtarisa ka. Kuse pandoto mtarisa. Allen angachichikisa guys. Magic. Pese pandinenge nchiti for example. Ungaita kunge chapa kudaro. Tora reaction yake. Pandinoti inini vana vakaita 3 handisida kuti vaite 8 9 7 kwenyu kumba vana vakazokura kunga mumazvikonzo. Tora futi expression yake kuratidza kuti building up. Ndachitotora. Patenge tauzoti saka tomuti Allen Junior. Kasipiko yako uchapa. All right. Let's start again. Kana yeye mwana wacho anobuda ari handisa mupakadai. Alright, but atangidza. Yes, let's go.